Luke 15. Luke 15 from verse 17. Luke 15 from verse 17. Chadaptara pamsoro page ni chatinotu kama kana kuti relationship. Kama kana kuti relationship. Chashika vachaverenga kuna Luka chapter 15 verse 17. Zvino akati achizifunga akati, varanda vazhinji sei vababa vangu vane zvokudya zvakawanda, asi ini ndofa pano nenzara. Ndichasimuka ndiende kuna baba vangu nditi kwavari, Baba, ndatanzira kudenga napamberi penyu, handichafaniri kunzi mwana wenyu, mundiite somumwe wavaranda venyu. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. It's a common story about the prodigal son. But he came back to his senses. Akati kumba kwa baba wangu varanda vanodya ndokubvatire gaindisuke ndidzokere kuna baba. Mind yaakashandisa ndoyanda ndibodhila nayo nhasi. Chirungu chati he came back to his senses. Kureva kuti he was not spiritually led, he was led intellectually in the mindset yake. Church yaakaita ndoiri kumudzora kuna baba. But haasi kudzoka nekuti aikuda baba, ane nzara na baba, ane need yekuti ndagara ndisina mudhara. Ari kuti kumba kwa baba wangu kune, kwete kuti kuna baba, kune chingwa, kune zvokudya. So tiri kumudrive back, haisi relationship ihanga. Not hanga ya relationship, but hanga yedumbu rake. So izvozvo manje ndo picture yedu azhinji. Hazvina kuipa kawiro katakaita, but chinoramba chakaipa ndechekuramba une pfungwa iyoyo iwo wakauya. So mukomana wakafunga kuti regai ndidzoke kuna baba nokuti kune chingwa, nzara ikamudriver to the father. Tese tine mawiri atakaita gospel preaching. Uvhangeri paanoparidza unotaura zvinoita Mwari, ndo zvinoita kuti vanhu vauye kuchechi. Patinopreacha kuparidza zvakasiyana nepatinodzidzisa kana kuti kuticha. We teach people to be grounded in the gospel, kuna Kristu, but we preach to people so that they can come. So chinhu chinoita luwa, chinoshedza munhu, chinoudza munhu, chinhu chinodiwa nemunhu. But chinoita kuti munhu ave naMwari, kuziva zvinodiwa naMwari. And I will repeat. Chinounza munhu kuna Mwari, akaudzwa zvaanoda zvinoitwa naMwari. Anopa mabasa, anoponesa vanorwara, anodzikinura vakatapa. Hakuna anoda kugara akatapa iko kune mudzikinuri. Hakuna anoda kugara ari rovha iye Mwari achipa mabasa. So izvozvo hazvina kuipa kuti ndo zvawakaudzwa kana ndo zvatokumisa kuti handaudzwa kuti Mwari nyangu ikazodai, Mwari unozvigona, unozviita. But hepano pane nyaya, mukuita kwake mune nhau yerelationship. Jesu tichimupiwa, tiri kutanga tapiwa ukama through the blood. Blood makes family. So ukama kana hwapo uchatarisa mukomana we pfungwa naturally akafunga zviri right. Rega ndidzokere kuna baba, kune chingwa, kune zvinhu zvakanaka. Akatopinda murodhi akatanga kufamba. Uchaona kuti pfungwa yake inenge ikuwirirana baba pakudai. Zvanzi baba vakamuona achiuya, which means the father mindset yake yanga iri kumwana akaenda kudarika mwana aripo. Because chinoita kuti vamuone ari kuri, vamumhanyire. Inauya kuti vanga vaine shungu naye kuti dai mwana adzoka. But mwana ane shungu nezvinhu zvababa kwete nababa. So baba vakamuona, vakamumhanyira. Just come in, God, famba ishoma shoma. Baba runoti baba vakamumhanyira, iye haana kumhanya. Akamhanya ndi baba, ina explain say baba vakamhanya. Nokuti pa respect aifana kumhanya mwana. But baba vakamuona, vakamumhanyira, vakandomumbundira, vakamuchoda. Zvese zvaari kuitirwa nababa paroti panapa handizvo zvaainga. Haana kuinga kiss, haana kuinga haki. Ati kumba kwa baba kune chingwa. Problem yemudzara
akashayikwa anobuda nerudo. Tine vanhu vokuti ukaparidza relationship ukama anozonga una power. Because you must declare things. Mwari unoita zvinhu. But secret iripo manje. Kune zvinofanirwa kuitika nokuti uri mwana wake. Zvinotsvagwa nevamwe. Zvinotsvaga iwewe kana uri mwana wake. Mwana wangu anotamba nevapanhopa next. Patinotobuda tichiya kutauni vakatondiona vese vanoti teti. Wangu anobva atanga kuti munonzirawo machips malays. Amufana malays. Netumwe taanotamba nacho toti mutonzirawo machips teti. Pandinodzoka kumba manheru. Andinonoka dzimba dzeshamwari yemwana wangu ndichisaplaya malays. Hakusi kuti ndonyima. Chandinoziva ndeichi. Pavatauya vachishedzera pai. Vamwe vacho vaitedzera wangu. Vapfanhara havasi vana vangu but vashedzera vachiti baba mutunzirawo malays machips. Saka inini semunhu mukuru ndanzwa kushedzera kwavo but pane chinovapatsanura chaita kuti ndiziva kuti tinokopa wangu. Ndichitoparidza kudai sekutozvisuspekta wega kuti unenge unokopa vanonamata paunokupira mwana. Chiri hafu wena. Paunotoita munamato Mwari anotonzwa kuti ari kutedzera vanonamata. Hanamata anopinda chechi. Saka akazvinzwa muchechi munhu achiti Mwari tirangarei. Saka atorangarirwawo but harisi timu rangu. That's why the Lord's Prayer haitanga neani request, inotanga nerelationship yakuti baba vedu vari kudenga, kuti baba kutaura kuti ndiri mwana wenyu. So chinotanga key relationship. Relationship inonoka zvinhu zvausingagone kubheka. I'll give an example. Achiri musikana wangu achikumbira mari yaiwanzobuda kaomweke apa anoziva kanonzo anofika saja paibuda shoma because nokuchikoti handizoda marikavhari kwakazojamuka. Mazi musikana wangu haasati amukadzi wangu izvozvi vamadhamu yesi andashanda ndine akupiwa shoma. Inotoenda ikoko nozopota ndizimuzonwa ukoko munotifendera kutaura. Vana pavakati mari youdza kuno paakangova mudzimai wangu pane change yeownership yakaiti. So relationship pachayo iki yakuti zvimwe zvaunochema noti dai Mwari maita hazvichemwe. Ende ukati zvafaine mwana wangu zvikoro zvavhurwa hapana paifugama kuti bzara school fees kanutsangirengere chizoita nozodzingwa kudai. Responsibility yangu sababa kubhadhara mari yechikoro handinyengetedzwe nemwana kuti zvamuriimisa mungazosiyira kuti bhadhara kana kuti mwana utochema kuti asoko kadi aiwa. So paunopinda kure uchiti chamangura munoshamisa nyama dzadzi handizoti katsotsi hazvinyengetedzwe Mwari izvi. Zviri palist yezvinoitirwa vana vake nababa vavo. Izvo ndikasvika kumba ndikazwa mwana achiti gara mama nekutaura namama tikazoshaya sadza manheru. Ndinomubvudza kuti asi pane zvawaita. Because chaunowana sema-rights achidi begging or asking for. The Lord's Prayer inoti kuti give us today our daily bread. Haiti may you please give us. Kunenge kuri stubborn wena kuti tipei chingwa chedu chanhasi. That hausi munamato wevanhu vane nzara yechingwa. Munamato wevanhu vagara vachichidya every day saka vari kutoti chanhasi unacha nezuro vakarova. So mindset yaprodigal son, Bible rati he came back to his senses. Wakadzoka mundangariro dzake, mafungiro ake. Bible rangu Romans 12:2 inoti your mind must be renewed by the word. Renewed kurati pfungwa dzenyu ngadzivandudzwe. So wakafunga kudzoka kuna baba. Baba ndokubva vamuona at a distance. Bible rikati vakamumhanya. Mudhara chii chaanotya chinoita kuti aite zvekutomhanya. Rudo here. Kumhanya kwababa iprotection. Nekuti pambaba pane munhu asina kuenda nyika iri kure ari against akaenda. Nokuti ndiye akambopa report. Baba vakuti pinda mumba umu mwangu adzoka. Iye akati aidya mari nezvifeve. Kureva kuti uyo haana love nemumwe wake. Nokuti chakaita kuti ati aidya mari nezvifeve.
aitonzwa maripoti acho but haana kubvira anomutsvaga but aiti chamutengesa rimwe tese. Ukunamata zviriko zvekuti kune chechi nevamwe vanhu vanoita sekunge mashehodha ekudenga kwacho. Vanotsvaga yenyu inoita zvakati, inamata yenyu inoita zvakati. Iwe kana wane chokwadi, isu tisina chokwadi. We are a family. Tinogamuchira kudzidziswa pane kutukwa. Mwari akakuwanira nyasha ukaziva kundidarika. Jesu anoti ndakainga makwai ekwaIsraeri akarasika. Kureva kuti even vakatorasika, they are still part of the program. Amen. Why? Because they belong to Israel. Amen. So kana munhu akanzi arasika zvakadi, as long akatengwa neropa raKristu, we are still a family. Yes. Aite bere, aite gava, aitwe tsotsi. Why? Haana right yekunzi gava nokuti akarasika. Akarasika anonamata igwai rekwaIsraeri rakarasika. Yes. Let's treat him like a brother. Why? Nekuda kwekuti hatipiwe revelation yakafanana. Yes. Yes. Gwai rakakora rinofanira kuchinyira gwai rakaonda. Rinofanira kungoritipa kuti paseri pane mafura. Kwete kuti kuona so kuona. Love ikashayikwa. That's a picture of the Kristu wacho hamu. Nokuti iye ufunga akada type yangu ndobva andifira. Iwe type yangu hauide. Ustapon wevhangeri ndokuti Mwari anoda vanhu vausingade. Mwari anitsike kuda vanhu vatisingade. Imagine mbavha pakrosi payakanzi tiri kuenda kudenga. Ine vanhu vayakatobira. Nyaya payakasara itorwa muJerusarema vanhu vaitoti Jesu yanonga haasi genuine. Akatitakura tsano wayada kuenda nawo. Munhu akarivhara laptop. Unozati Mwari anogona kuregerera munhu, iwe usiri kuregerera munhu wacho. Vanonangidza ndeva kuti denga ndereMwari harisi rako. Uchamupoyi kana ukunzwa kuchakurwadza munhu wese. Uko uchasangana nevanhu veZioni ikoko zvekuti uchanetseka kuti Zioni inamata ine siri serious. Nechechi izvezvo. Chechi chaiyo ndo yakati. Vhangeri kwaro rinopa munhu ukama naMwari raKristu ndorinokuita kuti uve the body of Christ. Atinopinda madenominations inhau yechoice nepfungwa dziri kana dzongoti ndokwawakasarudza ndokwawafarira. Jesu paakataura parable yaGood Samaritan, mazuva acho vaSamaria vaititwa sembwa. Iye ndiye akati muSamaria akanaka, achiudza maJudha vari kumutevera kuti kune muSamaria akanaka. Unati pamwe haana kukunakirai but bandiri varipo variko ikoko. Kune mukadzi akauya Mark 14 akazodza Jesu perfume. Bhaibheri rinototi chaitwa tifewe. Jesu akatoti paise kuchaparidzwa vhangeri zvaitwa nemukadzi uyu ngazviparidzwe. Maapostles vari kunzwa kunzi vafambe nevhangeri rehure. Kutera Jesu kuisitaboni ka. Akati takaitirwa nyasha kuti Jesu haana kuberekerwa kuno. By God's grace ndandiri kuIsrael last year. KuIsrael ukaendako unotofunga kuti kuno kutiri better. Kwati kuJerusarema mabhawa zvaakaita. KuNazareta kwacho kasvika kuti une zvifeve kuIsrael kuHoly Land. Kune vanhu vanotobhega vanotambura was in Israel. Takasvikako kwese kana togaita aitifamba nesu aitoti kana ambopedza kulecture nyaya yaJesu obuda kuseri kwebhazi ombokweva. Vana vanopurisha nazvo kugraft. Kugoita mari naJesu ka. Every place yakaitwa miracle naJesu pane office. Amutange mapinda munotanga mabhadhara kuti mupinde. Apinde. Nepa Calvary pane maoffice ene vanorana Calvary maCatholics, Roman Catholics. They are in charge ne Calvary. Was pakavakwa machechi pane chechi yeEthiopia nemachechi eCatholic. Hakuna Pentecostal kuIsrael, hakuna. Kune vanhu izvezvi vasingatende kuti Jesu ndiMesaya vachiri vakatomirira. MaFarisi vari kuita hiti dzeblack so vakamona bvudzi dzaitu. Ende havasi friend havakumhorisi kuti takatodzora toga tinosiyanai nawo. Vachitokuona isu vari kuona vanhu vakarasika. Mukaite Jesu ivo vakatomirira wavo. So mukomana akafunga kuna baba haana kufunga baba. Ndobva atanga kudzokera kumba.
baba vakamuona vakamumhanyira. Sei vamumhanyira? Vari kutya. Baba vari kutya kuti akatanga aonekwa nablazi vake vari pano vakamumaka mumba hamupindike. Ndoda kuti umbosvika paunoziva kuti kuchechi ndokuri more dangerous kune vanhu vanomakirana mabhuku. Baba chakaita kuti vamhanyire mukomana vaiziva kuti ndikangoti delay akasangana natsano vari pano vane ripoti yekudya kwake mari nemahuri mumba hamupindike. Vakatoziva kuti ndikasatomhanya ndikatangirwa kuona munhu akaonekwa nemukomana ari pano. Osa kune vanhu kuti Mwari atori nani pavariyo vakaoma. Kune vanhu vekuti vakakushumira unonzwa kuti saka hakuendeke zveshuwa. Tipinde akarorita mukomana. Ndakati ukati Mwari chete akapa nini chokwadi, ndini ndine chokwadi chese. Iwo wakaberekwa 1970. Saka mubvunzo wangu ndewekuti vakaberekwa before 1970 vachachira kutonga usiku. Wozi Mwari pakuburirisa chokwadi muZimbabwe akapa mufana wa 1972. Saka akanyudza madhara edu Mwari wacho. Hasi right ka? Type ya Mwari anopadzwa vanakomana hasi right. Nokuti ndini chete ndine chokwadi. Kana uri uchiti une chokwadi uri muno ko vari kuGermany vachaita sei? Kuti Mwari uyu akatodire kuGermany anofanira kutora mavhiza kwauye kuno. Nekuti mukomana nechokwadi anogara kuHarare. Ukamboita research dzako musha uchaona kuti ndova neera ipapa. Isu tinogona kusazivana but Mwari unotiziva. Elijah wakabatwa nemweya iwowo kuti ndini ndega ndasara. Mwari akati aiwa tine maprofita ari mumapapa asina kupfugamira Bhaari. Iwewe hauvazive but ini ndovaziva. Obhedhaya waitenda achipa profita ivauchingwa. So pane nguva I'll give you a simple example. Ndine vana vangu vandinavo vatatu. Ndakambogara kuKwekwe. Dai ndakaita mumwe mwana kuKwekwe. Ndikabvunzwa inini nhasi kunzi mune vana vangani? Ndinogona kuti 4. Mwana wangu kumba ukobva ataiwa tete tiri 3. Ndinokati nyarara muzivane. Sandozvoda kuitwa mufundisi wekuti aiwa tsana tizivane. Ndara unotiziva. Mwari une vanhu vake muMzaragani, Mwari une vanhu vake paMurewa. Asi Mwari wokuHarare. Mwari une vanhu vake kuMozambique. Tandindire chokwadi vese hapana chavanoziva. Ndinoziva because revelation ideni. Vese havana kwavari kuenda. Tarisa kuti wakaberekwa rini. Ende uchafa kuchisara vanhu futi. Vachaita sei? Type yomwari wako asina tsitsi kudaiso hasi original. Mwari wako akagadzira wega. Anoita zvokuma 70s akanyudza kuma 80s. Kana ndine chokwadi ndakatoparidzirwawo. Kuti ndakufanira kunongedzera akandiparidzira kuti taa2. Ende akandiparidzira akaparidzirwa kuti taa3. Uchano makawanda. So baba chaita kuti vamhanyire mukomana ari kuuya. Vari kutya kuti ndikanonoka kusangana naye. Akasangana nemukoma wake ari panapa. Mukoma wake ane ripoti yekuti baba sai mauraya mombe muchiraira chifevechi. Aidya mari nemahuri kwaangaro. Ini hapana chamangatipa ndiri pano pano. Kune vanhu vokuti vanonzwa kuti tisu pano. Itaipa haifanira kugamuchirwa pano. Tsitsi dzaMwari dzakadzama kusvika palevel yekuti anotambira munhu wawakamakana naye. Anoraramisa nekuchengeta vanhu vausingade. Tine mwe muntaraunda atisingade kumashuro. Akazofa kumawaya. Akatifindura wena. Kuti manje. Kari kuenda. Kambudonda kasimuka nzoka kamuka. Mwari une nyasha dzekupa vanhu upenyu zvinotofindura vamwe vanhu. So yekunamata Mwari vane mwoyo wakapfava zvekudaro. Uzive kuti Mwari unogona kuda munhu wausingade. Rudo rukasakutungamirira hapana matike mushe. Nokuti Mwari une nyasha nevamwe vanhu vausingafarire. Zvikuru sei neimwe chechi yausingade. Nokuti isita vanhu vane maiseti emachechi kunyanya kudarika Mwari wacho. Mukadzi weSamaria ari patsime naJesu. Ari kutonyima Jesu mvura. But anotaura achiti takamirira Mesaya. Mesaya wacho ndiye waari kunyima mvura, ndiye waakamirira. Zvinoita kuti arambe achimirira iye Mesaya akauya. Akarerwa mutsika yekuti maSamaria nemaJudha atyidzane. Saka Mwari vakaunza Mesaya ari muJudha matonyura netradition nokuti hamuna revelation. Varume ekunamata Mwari akuda chizaruko kuti Mwari vanoti kudii. Nokuti takarerwa mutsika dzatakaunzwa kuti Roma isi serious.
haina mate. Yedu church ndo chaichai. Mapostori asi serious hana mate. But ukazviona sekutoridza kuita mufundisi. Revelation dzekusangana nadzo naMwari dzinogona kusiyana. But makasangana naMwari mumwe. Mapofu ari matatu akabatiswa nzou. Rimwe bofu rakabata gumbo. Rimwe likabata padumbu. Rimwe likabata nzeve. Ndokubva vanzi taurai kuti nzou yakaita sei. Munhu aitaura paabata kwete pese. So akabata nzeve aiti nzou rusero. Ati drone nzou waingotorwa chiraundi so. Wegumbo obva ataiwa nzou iduri. Abata utranki kuti nzou ihosepipe. Vese vari right. Vakabatana. Vari wrong. Vakasabatana. Pachinowani. Love ikashaika in the pot of Christ atina kwatiri kuenda. Waida kuti Mwari akasanganikwa naye naMoses ndiye anosanganikwa nake naAaron. Aaron haugone kumuvheta kuti rakapfuta ere gwenzi baba kana kuti makadaro. Nokuti ane gwenzi rakapfuta ndiMoses kwaAaron hakuna. Basi vakadi anoona naMwari. Unosangana chitsotsi chiri kwamazuva ano. Ndechekuti kana vanhu vakapiwa nyasha revelation naMwari. Jesu aita akaporesa pane paakakanya mavhu akaisa meso ebofu. Haana kuripita. Akatoti kubofu iroro enda unogeza. Kutoti bofu rakatobva pana Jesu riri bofu. Rakanowana healing kumvura. Saka ukaona anoshanda nemvura, ngwarira kutuka Mwari kumvura. Nokuti pane pamwe kuti Mwari haite zvinhu svika munhu aenda pamvura. John 9. Jesu akakanya mavhu akaisa meso ebofu. Akanzi enda kuriver Siloam. Paakanogeza mvura akadzoka achiona. Iwoti atiite zvemvura. Iwewe Mwari haasi kuita newe nezvemvura but anoita. Hauiti zvemvura, haana kushanda newe in that area. But unoita kublesiwa. Mwari unoita. So revelation yekusangana kwako naiye ngairegere kuva the overall thing yekujaja vamwe. Vamarungoparidza prosperity. Let me help you. God haiva the issue of blood. Haana kubata Jesu. Akabata the hem of the garment. Akapora. Jesu akati kudi pana andibata. Jesu anga abatwa ere kwete. Pakabatwa hembe. But Jesu arikukunaiza kuti ndabatwa. Kurati tine vanhu vasiri kumbata but vari kumbata. Iwe unojaja kuti kumbata kubata flesh. Iye achiziva kuti even ukanipota flesh ukabata shirt wabata. So pane patinojaja kuti hamuna kubata ishi, hamuna kubata area, hamuna kubata area, ndiri kutombata. Iye ndiye anotonzwa ndiri kumbata but iwe unogona kundirambira. Mose hausi kuona ndakabata nyama. Ini ndakabata shirt but muntaraunda kuti ndiri kubatwa. Jesu akati kuti ndabatwa hembe. Akati pane andibata. Amen. In the Bible, it is anga abata the hem of the garment, but he anot ndabatwa inini. Ende munye ndobva awana healing. Hembe inoporesa. Anoporesa vandinoziva ndi Jesu. Sei mukadzi ari kupora asina kubata the person. Which means pane zviri pana Kristu zvinorepresenta iye. Zvokuti even akasabata Jesu, anochibata chaari kuda muna Jesu. Munhu akashumira healing ari kushumira the will of God. Jesu akazodzwa kusunudza mapofu, akazodzwa kuporesa vanorwara. Kurati munhu akangoya pana akati receive healing, pora obva adisa maiki pasi oenda. Obva vati haana kutombobata Jesu. Ndiye Jesu wacho. This is that the side of him. He is a healer. Ndikatoparidza kuti vane rugare upenyu hwako huyo hwakanaka. Vanzi vakutaura zvepano zvedumbu, haatari zvekudenga. Akatanga nedumbu manje pakushumira ndiMwari kugarden reEden. Haana kuudza Adamu kuti namata, akati idya yese siya uiservice yatopenda. Unozoti Mwari wacho anongorova zveeating food. Ukaenda kukura Genesis hapana pakanzi tsanya izoita zvanenge akaparidzirwa eating naMwari. Kana bhuku richiti munhu ararame nechingwa bedzi, hazvisiri kuramba kudya. Riri kuti panodiwa a balance. Chimwe chikatoshota unofa.
iye Mwari ariko pantofiwa mira chingwa uti handiramene chingwa bedzi asina shoko unofina muprayer. Why? Because uri kupotsa kana rati bedzi where there is a fraction you need to respect. Yes. Thank you. Zvafana nekufunga. Munhu akanamata arambidzwa kufunga. Bible rinorambidza kufunganya. Rinoti do not worry, hariti do not think. Mind is a gift yakapiwa munhu naMwari to reason and to think. Satana Bible panongomira tara zvemweya. Roti ngwarai senyoka. Kwete namatai kungwara. Tinonomata pakunamata stere. Pane mavhesi asine kunamata. But anotodiwa naMwari. Ngwarai senyoka. Mupane senjiwa. Statement hiyo inoreve. Inoti pakatomboonekwa vantu vachifamba. Akapusa ndiye akasuspect anonamata. Arizve. Kana Mwari akutombosiya zvekunamata kuti munhu ngachenjere. Asa una Bible. Kune vhesi yekungwara kwete kunamata yekuvhurika. Zvoti kudhibha uku Mwari akakumaka. Unonyudzwa kuti panyika pano hapasi feya. Unoitiswa nevanhu. Chimota chero Mwari zvaronga tsanongwarai anambuti namatai ngwarai. Pane iri inoda kuti munhu ave nedzakavhurika mushana. Manje maparidzirenya amurove Kristu murongorwa mamotivation kumotivata vanhu. Rinodaro shoko raMwari simba enda kumujuru kwete conference. Simba imbomira zvokuti all night prayer. Enda pamujuru unonoti mutudiki patiri kutovaka. Kuri kuti Mwari vari kuti pamwe pacho dzidza in the natural. Somebody chinhu chese kuspiritual realm. Simba enda kumujuru kwete kuchechi. That's a statement of motivation. You need to learn from others. You need to learn from systems. Yes. So mukomana akadzoka nyumba kwawo haana kutanga apiwa zvaadzokerera. Baba vacho vanenge vari stubborn. Havana kumupa chingwa chaafunga chamudzora kumba. Havana kumupa hembe dzakabvaruka. Havana kumupa bhutsi. Ipapa ndo pane era yedu manje. Nekuda kwekuti munhu kana achitofambawo naMwari. Just come. Baba vamutambira. Havana kumupa hembe, havana kumupa bhutsi, havana kumupa chingwa. Vari kufamba naye. Unoziva kuti kadistance kavakafamba nawo handizoti mameters makilometers mangani. Ndo imwe distance irikufambwa nemunhu naye naMwari nhasi. Yekuti vanhu vachikuona uina Mwari. Iwo unotoziva ndina Mwari ane zvese but handina chinhu. Saka vanhu vanenge vakuti haasiri yeMwari siya. Nekuti vanhu vakamudzwa kuti kana uinaye life yako inofanira kuchinja. Ichokwadi inochinja. But there are things that take time. Nekuda kwekuti pane a test ye relationship ne respect ne trust. Apa kudza example ya madamu wangu. Inasika nezvokasika kudyiwa munhu asati abvuma. Unonyura zvo. All right. Tikasvika pachikeni ndine munhu adakuona pachika kuti pinda ndiri pano. Handine kunyudzwa. Hazvinoti handina mari. Ndinayo but relationship inoita kuti timbomira kudya. So baba paari kufamba naye. Vanoda kumuudza kuti chinonyanya kukosha ndibaba vacho udarika zvina baba. So kana uineni unorarama hande kumba. So vakaenda naye mumba mukomana asina bhutsi dzakabvaruka. Aine nzara but aina baba. Time iyoyo season iyo nguva iyo mulife irimo. Yekuti unokunamata Mwari anazvo anogona but life yako haina change zvekuti wapa tuze kutosiya. I've come to strengthen you. Ipapa ndo panoonekwa kurevesa our God is a jealous God. Haadi kuti munhu angouya kuzotora zvinhu, munhu anofanira kuuya kutora ruponeso neukama naMwari muridzi wezvinhu. So akafamba nababa asina chinhu but aina baba. Akafamba nababa asina bhutsi but aina baba vane bhutsi. Ende tsvana paakasvika kumba baba vakamupa bhutsi, vakatomupa neringi, vakamupa chekudya, vakamurayira mombe. That's a picture. Yekuti paakati baba ndipe zvinhu ndakuenda, baba havana kumupa zvese. Vakamupa zvinokwana mubhegi rake. Let's say ndo bhegi rako ndikausani. Paakati baba ndipe zvinhu zvangu, haana kupiwa zvese. Akapiwa zvaanokwanisa kutakura. Kuti ukabva pana baba uri kuzvipa zvishoma wega. Baba ndipe zvinhu zvangu ndida kuenda. Haugone kutinha mombe ngauri kuenda kure. Unopiwa zvinokwana museche yako. So paakadzoka zvaakapiwa ndezvake zvaakasiya. Kuti kuri nababa kunokunyimisa zvinhu zvako. So wakaenda kure. Paakadzoka ndokubva apiwa zvinhu zviri pamba. Kuti ane zvaakatosiya. Tiri vapfana takamboenda kutripe paCoca-Cola.
Sa wazana dikta nemenzi kuti kwenda Coca-Cola takudira muso. Munopiwa drinks hongo. Unonwa unoda. That was a lie. I company inoda profit loss. Unwe drinks unoda. Unonwa unokwanisa. Eno zoti kana ngati kampani kokopa crate kanwa 2. Saka akupe 2 anokupa crate kuti ufambise evangeli siriro. Unopiwa unonwa unokwanisa. Ndaitoda 8 ndakanwa 1.5. Iwa akupe 1.5 vanokupa crate. Vaitoziva meti zao. Kuti pa 2 apa unenge wa right. Saka uchafambisa evangeli kuti Coca-Cola inomira mushi. Aunoda. That's a lie, unokwanisa. Yeah. So baba vanamupa zvese. Vakamupa maringe capacity kutakura kwake. Saka uchiona kuti kutakura kwako bag rako mindset. Tine vanhu vari kuna baba vari muna Mwari. Vasina zvinhu zvinowanikwa muna Mwari. Nokuda kwekuti havatendewi nekugamuchira kuti Mwari vanoita zvinhu izvozvo. Vhangeri ndiri kuenda kudenga. That's the other side. The other side. Ndiri kuti denga racho riuye pano. Thy kingdom come. Tisati taenda ikoko kunouya kunoko. Kuda kwenyu kuitwe panyika sokudenga. Patinoimba kuti kunoshamisa ikoko, urati kunofanira kuita the same. Tinofanira kurarama upenyu hunotoshamisa nokuti tiri kureflecta upenyu hwaMwari hwekudenga. Yes. Mukuvarwa gamuchira Jesu wako obvoenda nyande kuenda kudenga nyande uchinjikwa. Jesu pamuchinjikwa akaita few hours. Spend more years preaching and teaching. That is salvation. Kugamuchira Jesu chinhu chidiki stere. I don't think chakakura chakaitwa nguva shoma, but paakapedza time preaching and teaching. Correct? Ndikotesa kutamenda kudai. Badapenda nhasi wangati. Story futhi kukurole uthi uende kumushakusana yangu. Uyasona ukuthi ngakutho unokuthi icho chinokupa kuti ude pano. Ukuthi something life is a gift from God. Yes. We are not heavenly minded to be earthly useless. But there is a purpose why we are on earth. Because pale kwa kuti kukatara shiruka liso. Unzano chitai wai. Ndinochita amdalati namo ayendise kudenga. Mari ayendise kudenga. Zviri tu apana chedenga but pane chakaipa kacho. Yes. Izinamushira. Mari ayendise kudenga. Namo ayendise kudenga. But patu izvo muchacha isipo. Kana ni mari yacho unogona kutambudzika une mari yacho usingarari mumba. Ndozvinobisimbisa izvo kuti vane mari havarari mumba havasi kuwana hope. Unoona kuti shaya vauri muroja imo. Yes. Ini kuita mufambosi munondibhora. Ukarishaya denga but upenyu hwangu ita mushe bheta. Kwetoita mufambosi. Kuti pana pama 1 koko ma 1 foot. People hear me very well. Prodigal son chakamudzora kumba, zanzi kumba kwa baba wangu kune. Saka vazhinji vedu chakatunza kuchechi. Zvinhu zvatakaudzwa zvinoitwa naMwari ende asi nhema ichokwadi. But chakuchengeta muna Mwari kuti Mwari vaite zvinhu, kuziva zvinodiwa naMwari. Chakakuunza wakauziva zvaunoitirwa naMwari. Chinokuchengeta muna Mwari kuziva zvinodiwa naMwari. Yes. Nokuti kana wauya kwaMwari wacho anonamatwa kune zvinoitwa. Izvo zvaungasazviziva. All right, let me take you to Matthew 6 verse 6. I know vanhu vanoti prayer is the master key. I chose to differ. Prayer is one of the keys. Yes. The kingdom of God, just like Peter, I give you the keys, not the key, the keys. Kurati madoor akasiyana nemakey haapindirani. So prayer is master key. Saka uchiona kuti uri prayerful sterek and things are not happening, and I will show you the deep. Matthew 6 verse 6. Kana maakunyengetera pindai pakavanda muvhare door. Mwari anoona zvamunoita uchakukomborerai. Kwete anonzwa zvamuchataura. Yes. Answer is connected to my words, is connected to action. Yes. Kana une Bible unoverenga futi. Matthew 6 verse 6 inoti pindai pakavanda muvhare door. Kana maakunyengetera. Mwari anoona kwete anonzwa. In other words, Mwari anonzwa munamato wemunamati. Kwete munamato munanamata. Kana usiri kuzvinzwa download futi.
Mwari anonzwa munamato wemunamati. Kunamata kuita zvinotaura Mwari. Yes. Saka Matthew 6 yati pamunopinda muprayer mukavhara door, hariti Mwari anonzwa zvamuchachema. Rinoti Mwari anoona zvamunoita. Kuita ndokunamata, kutaura ndomunamato. Answer yakavigwa mukuita than mukuchema. Yes. Sano mukuchema kwenyu muri kuita ichinoattracta reward. The God who sees what you do. I love examples kunyatsoka. Ukapimba msikana ukandata kurora dano kusabate. Yes. Anogona kuramba. Ukadzoka after 2 years unosvika akarorwa. So unoita kuti ndozvandaitaura one. Isaini yekuti haana kuramba zvawaitaura. Yes. Airamba chaitaura. Yes. Ndochaita kati ndisanyatsa kuti suspect. Ndaundinyudza kurorwa ndoda but apa unonyuka. Yes. Bradi wo uchitaura iye achiona. Tikanochitadza bhandi rako uri 1 guru rangu richi 2. So Mwari anenge musikana. Iwo uchitaura iye achiona. Hamuvhe nekuti wati kudii. Anomuvha netype yacho iri kudaro. The God who sees what you do will reward you. Which means mazwi ako anoita in company neaction yako. Saka nokuti kuita prayer nekuchema kuna Mwari kuri common kunoitwa nemunhu wese. Kombi yaida kurovera mwemusiso. Nepambi dziri kumashure dzichienda kumafaro dzakati Jesus yazvada asiriye chaiyo. Yes. Uyu ndewe emergency yokuti taakufa tioneiwo. Havamunamate but vanongoshedzerawo Jesus. Mazwana vana kuMan City ariko Jesus. Inorohwarimo. Asiriye chaiyo. Vamwe ndozvinotomboirovesa munhu apatishuwa. Inotirwadza yakatikuwadzira senhau yedu. So, secret yeanswer iri paaction more than words. Unoitei? Manje Mwari anofanira kuandastenda kuti zvacho zvakaoma. Mukuoma imomo unoitei? Yes. Hauiti zvakafanana nevamwe pavari kuita nokuti takasiyana mawaniro nezvese. But faith yako ngaionekwe kutenda kusina mabasa kwakafa. At your level, do something towards the things of God. Chimira ndokuti instruction is simple. Giving instruction ya Mwari. Giving me a choice. Unogona kurega zvekutadzise kukomborerwa. Yes. Chausingarege kupa, chaungagone kurega kupa inini. Giving me a choice. Unogona kusiya zvina basa. Yes. Unotokomborerwa ibvi usingape inini. Yes. Kana usingape haukomborerwa. So giving me a choice. Giving a principle. Saka kana inini ndichikuboha ene unopa Samuel. Yes. Uchaona kuti Samuel kwacho manje mawani. Wozi vana vako chaiwo kuti uvapo unomudza maconditions ekubasa. Unomira mushoko mwacho kupatira 100 pound. Tine vanhu vokuti kana ukatosiyira mudzimai wako mari, unodzoka mari yerukumba akangoisungira anozoti neurongwa hangopiwa mari azviite. Anopesera kuita kuti yange neurongwa hwei andoshama kuti ndakupai nokuti haudaro. Tine vanhu vatopa level yekuti ukatoona anwakoko atengerwa akatozvimaka naiye wacho. Iwewe kuti abhanana maunenge warwara azviite. Iwewe tikakona kuti labhanana unge chitorwara azviite. Wakazvimaka such a level. Kati giving yacho ngaitange newe imbozvipawo so. Unozvimakirei? Bhaibheri rinoti ida mumwe wako sekuzvida kwaunoita. Kurati pane mweya wokutozvimaka. Kana kanzi makachena kuchena so unozvifungura wega kuti haibherwe. Nyarara mani. Yes. Unozvimakirei? Amapondo papera apa. Haunobvunzwa price, haunobvunzwa shop. Une mweya wongozvidzikisira so. Haispiritika iyo. Ini maburiro atakaita pamba pedu. Mkicheni ni timaita makapa anonzi dhaga ya machina kapa. Yes. Sema water glass. Mwana wepoka unekuwa ukaibata. Yaite tanyana. Zanzi anokosha ndeva yenzi. Taiva ni mweya kuzvidzikisira kuti kana tiri varidzivazva atibate. Topava mwana. Ndo anokosha. Uchiti ukatofamba namuchembere mukasvika kumba vanhu.
uchidzi garai pasofa vanovatidza Zambia kuti panapa ndaa-right. Ukaona pasi pachita right udarika sofa mweya. Yes. Hakusi kuzvibata, kubatirirwa nemweya china. Idawo zvakanaka. Bhaibheri rinosvika parinoti, if you be obedient, you will eat, not just eat, the good of the land. Yes. Mwari andozvati pachikafu pane chimwe chiri good. Wakuzviramba futi. Mwari Bhaibheri rangu haritauri nyaya yechikudya chete. Inotaura mhando yechikafu. If you are obedient, you will eat the good of the land. Panyika pano pane chikafu chiri good wena. Yo chikoti chikuru kudya. Bhaibheri rangu riri stable noti pane chimwe chiri good so. Yes. Mamirasha ndati kwangona kune dzondo rasenye kuti huku dzichiri kurowa. Bali kune type inokukandira tsoka kuno uri kurowa miri chacho. It has stable ne life. Life inoda nharo gururu haina kuchipa zvaunofunga. Dai zvinhu zvepanyika zviri fair nekufunda kwako uda uri boss. Dai panyika pari fair nerunako rwako uda wakarorwa. Dai panyika pari fair nezvaunogona ichida wakachipa zvinhu mulife hapasi fair. Yes. Ukaenda kumavenues unondipupurira. Type iri panze neiri kumba panyika pari kuchutwa vanhu. Yes. Timiru. Yes. Magandanga baba. Nemanakiro akezi avaturi. Ozwa kutero shwa panyika panochutwa vanhu pana. Ndosaka pamuchato vachiisaka vheu kufesu. Rozi time unogona kuperekedzwa navo kanaka kudarika. Saka kuti vanhu vasataurisa nongwangova. Nami anozovhura achikisa kuzobona kuti haiswa. Yes, yes. Hapasi fair. Solomon akatarisa zvikanzi aiwa ndaona pane era panyika. Yes. Ndinongo respecta ndichana kwendoda. No respecta munhu aita zvemushonga. Munhu anyatsonzisa kuti fair fair hapaita. Iwe mushonga hauna, dombo hauna, tambo yezioni hauna, ungofamba chete. Unokuwadzwa apa, hapana kuchipa panapo. Ufunge neudofo hwako utone dhimoni futi. Ona Satani wachatori rafu. Hauna kana olevo kune mwoyo china. Adingo kuti haidofo risiyei. Anokudzvanya zvakadaro. Asi po, ungasana mato wakuwara. Yes. So prodigal son mindset yake their things, but mindset ya baba their relationship. Chinzwa manje anozvipaita judgment. Anzi baba musanditore semwana. Asi mwana ere, mwana is sin conscious. Chivi chakumudza kuti ukama una basa chikafu ndo chiri pamberi. Baba musanditore, ukaenda kumataredzi mhosva. Munhu ane mhosva hatonge nyaya yake anotongwa. Inga mukomana yatadzira baba adzoka, baba ndakakutadzirai, akuisa judgment. Musanditore semwana. Asi pachingwa apa ndiripo. Arikuisa judgment isina understanding your blood. Why? Because what makes a family is the blood. Kutadza kwake hakumuite munhu kuti hasi mwana. Mwana atadza. Mama una kunizwa ndikupe example. Ukavharwa nepolisi, ukanoripota paCentral, hauti ndabirwa nambavha. Ndondavharwa naofisi, anoramba ari ofisi akakuvhara. Yes. Unovharwa naofisi kwete netsotsi. Saka uchikuti mbavha pane mbavha yandibira, unoti pana chef wandikanganisirawo. Why? Because character yake haina kumusvitsa palevel yekuti hachaqualify to be policeman. Anogona kutenda under punishment iko kuinstitute kwawo oramba ari officer. Yes. So mukomana uyu haasi kuandastanda kuti nyangwe ndakatadzira baba, but sin haigone kubvisa chakaitwa neblood. Blood is better and greater than sin. Saka ndoda mudziko ravanhu vasingaandastande nhau yesalvation. Adamu haana chaakagona kuti ave mwana waMwari. Hakusi kugona, akangosikwa naMwari, akaberekwa naMwari. So nyangwe atadzira Mwari hazvibvisi ukama. That's why Mwari vakaisa punishment kwete kumubvisa pavari. Munhu anopiwa punishment munhu achiri kudiwa. Zvinogona kutaurwa navanhu kuti ukabata mukadzi nechikomba ukamupanisha
isaini yekuti muri mese mundima kuti kana usisadi anofanira kuenda ukaona kuti andakuzodai unoti aiwa program ichiripo. Punishment ipicture yekuti we are still together. Kana usisadiwa unoenda, kana uchidiwa zvaunogona kuomeserwa but uri weipa. Saka prodigal son mindset yake ndeyekuti kana ndatadza ndofunga handisisiri mwana. The devil haadi kuti uunderstand basa rakabatwa paCalvary uri pelevel iyoyo yekuti although pane zvakaitika but God still loves me. Tine vanhu vanofundzwa kuti ndikanamata Mwari achandida. That's wrong. Namata nokuti anotokuda. Inozoti iro for God so loved the world, not the church, not a believer. The world nyika iwewe Mwari akatokuda. Saka pauri kuya kuzomunamata usikutsvaga kudiwa, uri kutsvaga kuwirirana neanokuda. Yes. So mindset yako ikasagadzirika zvakanaka ipapo. Wakaipanira pachikuti saka Mwari akuda, usimwana waMwari Mwari akudi. Mwari unoti kuna Moses, enda unotaura naFaro to let my people go so that they can worship me. Kuda kuti haisi worship yakavaita vanhu vaMwari, asi kuti even vari mugwenga, vari muEgypt, Mwari aivarecognize sevanhu vake. Zvanzi let my people go. My people vari muslavery, yes, so that they can do what? They can worship me. Before worship was introduced, God respected kuti Israel ndeyangu. So vanhu unonzwa paanopinda muprayer kuti baba ndiri pano handisichiro pamberi penyu. That's a wrong mindset. Wasikana watoti baba wamwana wacho kuburikidza naKristu Jesu akadeura ropa kuda kuti waane right. Saka wakaipa hadi kuti uunderstand your right. Unoda ramba uine sin conscious mumind mako kuti ndofunga Mwari handidi saka upenyu hwangu wakadai. Ndataura nemumwe munhu ndofunga Mwari pane zvandakamutadzira zvokuitika muupenyu hwangu. Pawakatomutadzira akatounza Jesu. Idza wakutaura ndozvaunofunga. Inzwai, zvakaitika paCalvary it done deal, hazvina reverse. Satani haana chaachachinja zvakaitika paCalvary, but anoataka iwewe understanding yezvawakaitirwa kuti uchinje wega. Hama dzangu Kenani inenge iriko, but vanhu ndovanotadza kupinda kwete kuti Mwari anoreva nhema. Kuti wakaipa habvise Kenani, anobvisa iwewe murodhi yekuenda kuKenani nelittle faith. Yes. Mwari anotokuda, but ndiwe wakasvika pakujaja kuti handide une mamiriro akaita upenyu hwangu nekunetsa kwazviri kuita ndofunga Mwari handide. Ende wakaipa ndovhangerera anoda. Glory. Kuti utasindikanamata pamwe Mwari achandida. Namata nokuti anotokuda. Saini yekuti anotokuda kubva kudhara. Indakuenda kubhawa kai. Zvakauraya vamwe vangu ndaiitawo handambofa. Glory. Ndati mudhara akangoti tsano chovhai. Wacho mwanda inamata ndikubona asinganamati. Zvakauraya vamwe vangu taita tese. Glory. Right. Handachenda kugona chekuti vamwe vangu ndaizovajuta apaiwa. Ndaitova coach. Ndokatotenda statement kuti ekita hafi. Unongoni ekita zvishoma. Waona papati 2 uripo. So chaunoza understand kuti mudhara akandida kubva kudhara. Vakuru dai asiri Mwari kwataitambira nezvataita dai ndisiri pano. Yes. Ikoko ndandisinganamate. Saka kana ndakumunamata ndakutomutenda nezvaakaita tisati ndakunamata. Because wakandida akandinzvekesa zvakapedza umwe wangu. Yes. Remember 2006 namadhama wangu achibva kudongosha nandine TB samakumbo anga akasviba kudai so. Waiti ukakurosa robot riri green raichiita kuita red futi uri pakati. Mota waite samahazard kune mukono uchiri kudarika. Taenda kuNazareth tapiwa medication vandina upa medication wamwacho akafa. Why? Because by time yedu zvakati TB yako yakuti TB2 iri kuresista treatment. So hasi mapiritsi akatondichengeta ndiye mudhara akangoti tsano chovhai. Yes. So kana ndakumunamata ndakutokwichidza nekwandasingamunamate kwaaitondiitira zvinhu zvacho. Yes. Nevanhu panapa zvakuti waifanirwa kutenda Mwari kwete nezvaunoda kuti akuitire nezvaakakuitira usati wakumuziva. Nekuti vamwe iri nhumbu mai vako vaida kutoibvisa hamiri chaungoti usadaro ndiMwari iyo yauizive because havana kukuudza. Vandiri kuudza kuti kumashure kune dzaitambika Mwari achikurwira. Yes, yes, yes. Our time is done, huh? It's all right. Ndinamata hama dzangu. Unamata wako newangu. Ndokuti baba ndiri kudzoka kwamuri
kwete kuzvinhu zvenyu but kwamuri muridzi wezvinhu zvacho. Nokuti kazhinji kacho kana tauya kumaoko aJehovha tisingauye pakumupa maoko nerumbidzo, we miss a lot. Hatina kuuya kuzonamatirwa, takauya kuzonamata. Kunamata kuita zvinotaura Mwari. Pana anoti kana wapedza kubatisa chakuda bani bate musoro. Zvikanaka kunamatirwa, chakanakisa kubatwa mukati memusoro. Iye anoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Hama dzangu, relationship iki yakuti zvimwe zvaunopfugama uchinamatira hazvinamatirwe, zvinoitirwa vana vake nekuti mudhara wacho ane rudo ende akatendeka. Ameno kana pana anogona witness neni. Pane zvinhu zvinoitwa naMwari muna zvausinotirwa kuitira prayer. Kana zvakanaka zvaunotoshamisika kuti Mwari vazviita ndaizvifunga ndabvira nawo. Kune zvinoitwa nokuti uri mwana wake. Kwete nokuti wachema. Tears are not enough. Relationship is the key. Yakuti paunochema, iyo mwana wako akachema, une feeling yaunonzwa. Wepanext door akachema, zvafane kuti aruseka zvina basa. Kana kana zvinoira pasi unoshedzera kuti anofika mari mfano. Hasi wangu. Can we raise our hands now, Matt? We are still here tomorrow. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. Tiri kudzoka kwamuri nokuti tinokudai uye tanzwa kuti imi munotida. Nyasha dzenyu dzitichengete vana muzvikoro. Ndiri kunamata baba vana vadzoka muzvikoro. Vape uchenjeri, vape discipline. Mweya wesatanism mukati mezvikoro, vana vedu Jehovha ngavachengetwe. Mabasa vanobatana baba nana mai vari pano. Takumbira nyasha dzenyu dzivatungamirire. Mhuri dzavo, wanano dzavo, nyasha dzenyu Mwari vachengete. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen and amen. God bless you people. Mwari vakuitire nyasha. We meet again tomorrow by God's grace.